zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikutendera kutaura kwandiri kuita kudai. Nyaya yako yekutanga ndeyagafa to the gafest vakabuda ivo vane mukwende wavo. It's unfortunate like I always say kuti asati ndakukwanisa hangu kuti nge ndichitenderera kuenda kune nzvimbo dzekuti ndinotongo mukwende yangu ndichiita representative to the representatives of all the gafa to the gafest. Handiti asi chandokosataura kuti vanga vakapfeka kepele juve king of Spades ndo zvandaona mastreets umu azva kushata. Tobva ipapo toenda zvakare pane nhau yani ya MsShally vadi vapindura vaita murisipondo to allegations ekuti hanzi vangu vachinzi kwanzi hanzi kune vanhu vachi vahomeless. Zvakushata ndobva vaisa evidence vakaisa evidence vakati no I'm not homeless. How can I be homeless in this world? I can't be homeless. If you are not homeless, why can't I be? Ndobva vaita sei ndobva vaisa evidence kuti vanhu vakaita sena UNHCR here Forbes zvakare inotovarecognize kuti no she is there. Like I always say no vakomashali ava vanenge vakanzi no nevanhu vazhinjika she's a good manager. Dai vanhu vekwana uyu ka vaigona kumutora vaikwanisa kushanda naye nezvimwe zvakaverenga musamari yaye kuti aiwa vakomashali vakachitadza kuti inini kusenton ndiwo kumusha mukuru kwavo wanzi ndakagara kubva vane 9 years ndikasikaresvi uye baba vapo vaitirene vaimaika shoti havafaniri kunge vachikumbira kuti ndinokumbirawo zvema ndokumbira vaiziva kuti vari kutirena mwana kuti anga achizova someone in life which is very good kuti baba vakanga vachiita sei vachitirena mwana wavo. Ndobva zvakare unoziva kuti pakabva kuita sei kuvigwa Brittany vakakwira ndege yavo vakadzokera kusenton. Saka in other words she was best kupi ndofunga kuSouth Africa kuda vanhu vazhinji ndende isu povo tanga tisingazivi kuti vakomashali vari best kuSouth Africa taifunga kuti vari best mumashoni kudombo chava. That's what everyone thought. Everybody thought kuti vari best mudombo chava kumashoni. Saka vanhu vakatofunga kuti alright saka vakadzingwa mumashoni vachanogarepi. Isu hatina kuziva kuti vakomashali vanodi vanogara zvavo kuSouth Africa ndokwavanga best kureva kuti ndofunga kumafunctions kuda vaizokwira ndege ende futi hanzi penyu chandabata mumapoints avo zvakazvakakora vananyora chirungu zvavo chirungu izi the first language yavo zvavo asi chandabata ndechekuti handikuraremba kuti hanzi uzoqualifya kunge uchikwanisa kunogara nabhudhi ginimbi mumashoni mamuya. It took something like you have to prove kuti are you worth it or not. That's good. Tozva ipapo todzokera zviri kunoverenga kuti vanonzi bhudhi mashaushon hai vanyora vakati WinkyD Kepele is a very deep and sharp artist, a thinking artist. His songs Extraterrestrial and Area 51 are perfect example of this. One needs to be a little bit smart to understand the poetry. Another interesting thing about the praise is his choice of wardrobe for the stage. It is always carefully thought out and very deliberate. On a Gafa party, he came out dressed like an alien from outer space. Another time, he dressed like an Egyptian pharaoh. And for his last album in Njema, he came out dressed like a Zimbabwean prisoner. It's not just the dressing, but the use of symbolism. Symbolism is described as an artist and a poetic movement or style using symbolic images and indirect suggestion to express mystical ideas, emotions, and state of mind. For the CBZ 40th celebrations last night, the Gafa came out dressed like the king of Spades. Such Spades. So, who and what is the king of the Spades? The king of Spades is a king authority of wisdom and mastery. They are born on the first day of the year. The top card is the Duck. King of Spades represent the ultimate spiritual energy and wisdom. The recognition of this highest potential and directing their power into constructive expression can be the toughest call. A call I think Winky is making and answering well with his message. The King of Spades is the king of Davita, the king of Israelites in the Old Testament. Davida is described in the Bible as the third king of the united monarch of Israelites and Judah, becoming king for as a Bartholus. In the books of Samuel, Davida is a young shepherd who gains fame first as a musician and later by Yekira.
ndikati zvina kushata ndobva pabuda maSpades acho nini pachira chika ho tozvazvinoreva isu who are we vana muparaikira tisingazozivi tobva ipapo tienda pane apostora Chiwenga vakabuda vakadanzira vakati munhu wari makandiwa I'm not your son. What happened? Where did the prophet Makandiwa mention munhu wari Chiwenga kuti you are my son? I don't know. Kuda pane mavideo ndokwanda ndikura nemama damdzikondere data zvakuti zvimwe zvinhu zvakoti kuti tongokutwa sekera saiko seshiri iri kupfurwa nerekeni kungonzi kuti uchiposherwa nemabwe uchikutwa zvinhu zvakawanda zvotikuta zvokwadi kuti vakanzina kera munhu wamwari Makandiwa my son when asandaziva zvikanzi I'm not your son iwo kangondikunda kureba asi I'm not your son I will never follow you I go no follow you tani munhu wamwari Chiwenga zvaitazi handizivi kuti zvatangira papi. Like I said, dataless is the issue. Nokuti pota notsvaga video yacho yese yakareba indatoita zvokutoionawo iri mumaklipi mumasendline ndikasiya zvinhu zvemumasendline chigori kuzotsvaga later kuti kwakatagwa kupi musi upi futi service ipi yanhasi isondoka muona manje saka kuti zvakatagwa musi upi zvikanzi vamwe handisi kuti nekuda kweiva vachifunga kuti munhu wamwari Chiwenga ane bitterness because bitterness with some men of God though asana kutara asida kufunga kuti obviously wakomenda pasi pevideo yacho vamwe ndekuti uchiterwa nevamwe hazvidi kuratidza this character zvokwadi paruzhinji vamwe avo zvikanzi nevamwe waitwei vamwe avo vamwe vakatuka ini zvokuzotuka zvondiremera handikura nemha ndiwe ndatapweri saka wakati zvebasa reiwo saka like I said I don't know kuti where exactly was he mentioned kuti munhu wamwari Chiwenga you're my son I don't know I don't want to say something I have no idea of. Let me keep quiet. That's what I can say. But kaingoti sorry kuna munhu wacho wamwari Chiwenga kudawo zvavabvadza kuti vanzi my son varamba vatunsanjairira sanjairira zvakushata realms of the spirit anenge otaura I don't know. Zvikanzi naMsShally vachitaura papage ravo Facebook. I actually didn't know kuti MsShally owns a Facebook page. I didn't know. I only knew kuti she has an Instagram page. That's why I was actually researching it, googling. This one I came across with it being shared with many people who was Izinto like me as well. We all want Izinto in this world. How can we survive? We survive from mana and also Izinto. Jikanzi, I don't usually respond to rumors, but I decided to respond just to this one. When God decided to take Genius Ginimbi away, that seconded my position in his precious life was no more. Jikanzi, Genius believed in excellence. To stay close to him, you had to prove you had something to offer, something that could cause a positivity impact, be it in his business or his personal life. He was all about results and effects. I was his manager to the end, and I gave him results beyond his expectations. I am a woman who produces good results and talk less. My results in running successful businesses and events were even acknowledged by Forbes Africa in the Forbes Africa 30 under 30 list as one of the young entrepreneurs in Africa to look out for and to add to it. The UN department UNHCR requested me to be a co-founding member of the Business Women Network. The list can go on and on. I appreciate being recognized, but my focus is not to make money. It's to make money. That is what I was trying to do. This goes back to when I was 14 years old. My father made sure he is training me to work hard for money and not wait for my gojo handouts. To my handouts. I told him I was living with Genius, not because I was homeless. Two my laughing emojis. Those are what
so nice. Because when Guineas was baby, I flew back to South Africa the next day because I can't live in the house without him. Every corner of that house holds precious memories. I have been living in South Africa, to be specific, Central since 1999. It's as good as home to me. Anything that has to do with Guineas, I'm just a call away. Because I will stay loyal to him until the day we meet a girl again. Full stop. Shalom. Azoti shalom zvinoneve yasinto basa full stop. So ndobvaisa malingi akasiyana-siyana kuForbes kwacho nema-UN nema-homeless achoni ndo avaisa zvikaraka hazvina kushata. Tineti zvitenda tichasei tingoti mujehovha musiki wedenga makanaka. Oh, the best kunane kuna vakoma zvikanzi nevanhu kuma-comments. I love this woman. You go girl, we follow you and your good deeds. Kinibi was no good in English, so you represented him well in business. You came from a well-respected family and you can't settle for mediocrity. You are very good at what you do and is someone who has been in the PR field for a while myself. I want to say I am quite impressed by your work, not just pertaining to Guinea. Do not listen to rumors. Keep on keeping. Girl power. Girl power. It's those who don't follow you who make the most noise. You have been a hard-working woman and you will still be. Go conquer the world, superwoman. Dear MsShally, would you mind to elaborate what you mean by saying you can't live in the house without him? Question mark, nganganga. You sound more entitled, huh, mommy? Question mark. No once did you acknowledge his family. Why? Question mark. He has siblings. Stay grounded. Wow. Please kindly just make these reporters on where do the family or siblings come in? She was Guinea PR manager, not the families. She sounds very much grounded. Just what you are mixing issues. Slay Queen, Resha Popone Slay Queen is like oil in the water. Who sent you here? No one. I'm just surprised at the level of entitlement she's showing. Okay, I didn't know. Who am I to judge? I don't know what is an entitlement. These people, they know. Your work has always spoken for itself. Knew the nonsense. MsShally, I'm very sorry for the pain you're going through. Working and living in the same space as someone bonds are formed. Take heart lead, make peace and heal. We support you. Take me with you into UNCHR tirove bora tese tindemberi wakanaka zvako. Come understand this. What a humble response. Vanongotaura taura varipo vamwe vadarishikadzi nevamwe usatendasira mhepo uye muzvinzwe zviri kunziko akadzingwa naZodwa here. Vamwewo vakadero zvikanzi nevamwe ndakabvapo zuva rakaira zvozipindirai kuti makadzingwa here, yes or no. Zvikanzi okay basa wakasiya here or wakadzingwa. Ma precious moments aya ari pa every corner ndeye basa here. I don't know. Maybe akura kuti pavaicleana vese mumba oro kudesigner oro kungogara chaiko. You can sit pakona chaipo munoziva kungogara kuti godai. You can have a memory of that. Kungogara kuti takambogara pakona patatotaura choseka nyaya shodi chowanzirana nani. It's a memory. Takambodya takagara pari kukwe mumwe musi takamboti ngatimbotigara takagara pari kukwe. It's a memory. We had a barbecue. It's a memory. We had a meeting. It's a memory. There are so many memories in these memories cards evakasiyana-siyana iwayayo. Zvikanzi nevamwe zvakare. This lady is so mature. We are muoni. Zvikanzi musazoudzwa ari makuwanhaika vamwe avo. Vamwe ndio kuti zvakare, but amuna kuresponda kuti makadzingwa here kana kuti amuna kudzingwa. Ndo zvikuda vanhu kungoti yes or no. Hazvina kushata. Wakati sounds this wakati, how is she desperate? She's just putting out zvinhu zvavo zvavakaita musociety.
together with Boutique Nimbi and also my works our Forbes and UNHCR. You're a Saka, wow, desperately hoping the papa. I don't know. And as you guys now, Kate Fight Guinness was a ladies' man. All these women, even so, need to stop entitlement. Actually, I don't know. But she didn't really answer could add Zingwa Basa or not. Ndamuvunza or because do pane mongo wenyaya kuti she is intelligent. We all know mufunge. Ndonga ndango daire yes or no. Wakadzingwa here cannot quit. Wow. So she did well. Sometimes one has to put an end to these rumors. So I said for sure asikwe. But when one was I don't usually respond to rumors. Do anema kwa last. I don't know. So my response was to like your page until Zodwa also speaks. The rumors will remain rumors. Both of you muimbinga is. Sakana wipambinga. Rikans. I can't live in the house without him. Every corner of the house holds precious moments. Okay. Regards already my word. It is well. Bamo afu. Zvikans abatwa kunzi homeless abva akangama kutiudza kuti adzingwa here kana kuti kwete vamwe apo wakadzingwa here ora hauna nhai wesheli ndo zvatiri kuda kuziva hatiziviwo wataura ega wani kuti wakainda saka zvekunzi she has been fired zvabvepi ayasi ndevamwe but she did not disagree from being fired. All she mentioned was that she was no longer living in Kenimbi's house. Vamwa nakushata kudzidza uko tichiinda ikoko vamwe akati kudos to MsShally. All I can say is all the best. I don't know if she even needs that all the best because it seems as if everything is in alignment with her. That's what I can say. Sister Shally, keep kinking, keep going, ignore negativity. Those are not kutaura zvinoitika mukati mesociety. Asikuramba kuti homeless varamba kutanza so homeless vane pekugara kuda kugara macho noku South Africa wacho. I don't know who am I isusu tiri maghetto youth handizoziva nje kuti vanogara kupi. Ndo zvananga nangoya nazvo mukati mevidhiyo inyoyi asi ndisandaenda regai ndingodzokera futi kuti kukambani iya yandaireva yeAngelic Funeral Service musakangamwa kuinda kundovabata kune avo vanenge vaine vawirwa nedambudziko asi vari kunze kwenyika munokwanisa kubata veAngelic Funeral Service pawebsite yavo inonzi www.angelicfuneralservices.com kana kuvabata panhamba dzavo dzatichaisa zvakare pano. Uyezve kambani iyi inooperate 24/7 ndozvanokwanisa kutaura ipapo everyday. Vanokwanisa kutora mafoni enyu kana mukavafonera vanodavira. Munotaurirana kuti muda kuti zviitwe sei urongwa hwese ihwohwo munokwanisa kuvafonera kana mune mubvunzo yese munoda kuziva kuti zvofamba sei munovabvunza ivavo. Is funeral service inoita sei inobatsira vaye vanenge varasikirwa nehama yavo inenge iri kupi kushe kwenyika ukuku asi kambani yavo iri best muSouth Africa. That's what I can say. Muvabate zvakare ndo zvandokwanisa kutaura. Ndichingoti zvakare ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.